chiro wakaromba sekuru tashu vanona kubata kupisa vanogona hama uyai muzopona uya kumeporini kwatinanganiko muna Andersoni ndepapi hatimboshaiko sekuru vanoizonongura ndini mumwe mukorokoro hana nzvimbo yake haina kuti hwakapesa apo ndandakaiteerera savaikangangwa vabva kumakonde ndinika zveshuwa ndichangobva kusvika motokari yandashandisa yacho yanga iri yehuswa yapfira parodhi asi chandogara ndakakomekedza aya ndiyo nyaya yetsika nechivanhu tichiti ndazvirambe zviri matiri patinoona rodhi dzedu dzese dzichinge dzichifamba dziine dova chivanhu chedu tonge takachichengetedza tichiti shona yedu patinongoipodza hapana kwatinoenda saka chekutanga pari zvino izvozvi ndinoda kutenda vanhari nyamasvisva ndiri pana nhari ipapo ndichitenda kudaro ndichiti aiwa nhari pamunoona pwere dzichiti dziri pano hatingangotangika nekuvatendaiwo chete kanhari toendawo kwamhofu tichitika panobikiwa mugota aiwa ndauramba wakasimba aiwa angu ese angadai sondoti vamwe vachanzi madikitira kahwakudiwa kaho semukorokoro ndingazawanze kuataura aiwa chiite kuti ukasiwa asi pashoni yedu yecho handasisatsaukei wakuya usati wasvika ipapo ndichatibura kapu 1 yaakabika, 2 yakalima mapfunde, 3 matakutaku taigadzika taitumbura takuitanga mandiona ndimi, 7 kapu dzandicharuva makatarisa ndidi vanotsamwa mururamirizwa tichiona 7 makapu achiporika hazvinei hazvo ndichangorova imwe chete kurova 7 ndaona paita sabhuku apo ndingazoshaya munda. aiwa makorokoro hanzi vakunwa 1 vakusire iwo umwe vakomana vanosunudza magate vemusunudza magate njide vakadiko ngemishando shando inotekaira nai kokunyarara ndokuti iko nai apwere venu zvakadzanya tinozviziva kamuti unonzi muti unorarama makore akawanda akusaidi uri wakaoma kusaidi uri munyora asi hazvitazoti ukure makisimusi andoverengwa nai saka tinozviziva kuti aiwa kurwara isevhisi yemiri asi pane nguva yazvinopera pane zvamwari kwesita zvokuti aiwa unenge uchikanganiswa nomumwe munhu mupenyu saka zvinopera pa7 Andersoni ndiro nai tikati kudai kugachidzana kusangana mukati mezuva ranhasi remugovera pa7 Andersoni vamwe anodata negura risati aona homwe yacho ndoinogere kutsetsenera nekuparura mashoko masikati akadai so mungazoishaya kana pakufona pazvivhitivhiti mungazoishaiwa handizvo nekuti ndiri mwaka nemazuva ndochokona tichiona tichisandurana tagara panze sekudai ndizvo nai naapwere wei kudai kumutsidzira chinyakare chedu kudai chatinoteera matsimba tasiya vana vakuru nai saka tigere nhasi kuchisumbudzira yesu pano sezuva ratakasarudza ratakatsaura kuti musomugovera wega wega kudai ndokunosandurana tichiudzana mwaka nemurava kuti aiwaka isu pano tofunga totaura kuti kumadzimai kana vachipinda pagedha matiri anopinda nemutaranginya ndo matirauzi 9 apagedha kana nepakati mwe tiembe tienda tokutore kuti matore vana diki vachiri vakarara muona tinosvika mumhando dzadani chimamini pana pati tidi 9 uya wakapfekawo zvinoitira nechivanhu
kupfeka maruku ane maoko akati kurei kwete kuti amhasi kutangaona unojima pana pati jime nai unaona tumbambo hembe ana mai vechidzimai hembe dzine maoko marefu dzinofukidzawo maoko aya ndodziri kukurudzirwa nasekuru nemazambiya kupfeka pachivanhu chetsika dzedu dzakakwana ndozviri kukumbirwa natateguru tapanzwisisa mururimiridzoka chitendawo dzidziso chipo chakanaka kuwana mudzidzisi anotidzidzisa tsika dzedu dzechivanhu dzakanaka sezvizvi makorokoto makuru tinotenda kwetopfeka dzinosiya duku panze mune mautalasire nganzi move out pana hatiide nai hatiide pano ine kwainoenda ndizvo right so tingawanze mune mukupupuma wamukona wamupfumu arungu chiri aripo sekuru chiri iripo tateguru taure nekwere hari dzienda pamuromo tisvisirei kusvitso doro risvike kune vari kumhepo nevari pasi makadikwa zikuru wasekuru makadikwa zikuru wasekuru aiwa nhasi izuva romugovera sekuru vanotitira kabiso kawo ndinotanga kuvatenda tateguru ndinokutendai nhasi nebiso renyu ngatisemuroko titenda tategura gogo tateguru ndinokutendai nobiso iri maoko nemhururu kutenda gogo aiwa ndinotenda tateguru nagogo nomusomugovera wega wega vanotiitira biso iri ndorokuti ivo vanotiitirawo hwawa hwavo hwavanotipa kuti tigonwa kuno kwatinoita uku zvinoita kuti tivarairwe uyezve hunoita kuti vatsanangure tichiteera chivanhu chedu sekugara kuziva kuti chivanhu chedu ndo chagara chiri chedoro kana mumamisha mune zuva rinonzi chisi risingaendewe kumunda nokuti vanhu munoswera muchiita kana muchinwa kuti munonge muchinwa saka tateguru vane chisi chavo chavanotiti nhasi aiwa ndineka chivanhu kangu kandinokupai kandinokubikira idoro rangu randinota kuti mumwe kunwa kwedoro iri idoro rinoropafadzwa miri wenyu idoro rekuti kana wanga uchidzidzikana uchitambudzika kunwa kwako zvishomanana unobva wanzwa pari nani kana wanga une chikwerete inzi tateguru vanoti taura uchinwa munhu ano chikwerete chako mari yako anokupa kana wanga une mukwasha asiri kuda kuwinza pfuma inwa uchitaura kuti nhaiwe idondipawo kana ka 3000 unoona achikuti aiwa ndawana 1000 kana wanga uchiroya ukanwa doro iri ukarambocheenderera mberi nokuroya unokomerwa chipikiri kana wanga unomuroya anokutambudza ukanwa doro iri uchitaura uchazomona umwe musi achazokuvira ruregerero kuti ho ndiwo wendiroya iro saka ndinokutendai mese muri panapa kana pane ana nhari ndinokutendai vana nhari muripo here ndotenda vana chihera vana mhofu yomukono muripo here ndogotendawo vana mbizi vana tembo menjenjenje muripo here ndogotendawo vana humba makombe nguruve muripo here vana muyera moyo muripo here vana muyera nyati muripo here vana shumba muripo here vana muyera dziva vasinga jehove muripo here ndichibatanidza vana muyera moyo nana mhara muripo here vana mhara soko murehwa muripo here nzou mhuka huru mamonya miti muripo here aiwa ndinokutendai mese muripo kana pano vandasiya asi kwasara 1 muripo here vana zenda simbirori shiri chatibweke kuno vasikana vakanaka vane makumbo maviri anofamba anotsika pakapfava ishiri zenda iyo simbirori inokandira zai muringa dzose nenge iri padenga denga ndoshiri mhuka imwe chete inofema mweya wakanaka nokuti nenge iri padenga denga ndinokutendai mese vazukuru kana pano anaita munhu wechidzimai ukanwa doro iri kana uchita gumbo panze gumbo mumba kukubatiwa ibvo wasira futi ukangonwa doro iri
baba kana ngori mbava uchiba ukasasia wanodore ukubatwa nemapolisa. Saka doro la tate guru rinonzi reurura upone muzukuru wa tate guru taso. Nokuti rinonaka. Ndinokutendai vabva hwedza goto doro varipo. Kwasadza kwasengwe uko. Ndinokutendai vabva kwamudhindo kuri yamuro. Kuguruwe kumvurwi varipo. Vabva kumhondoro ngezi kupuratinamu. Vanamera mombe muripo here. Vabva Bhaiti Bridge Rutenga kwachanyenga kwamambo mpapoko kuchizengeya kwakadengu kwakahurudzi kwakavelvet veparoi muripo herapo parudziwa hwarati apo wepaguruve muripo mese pashinje Katiwomiwe ndobva nanga ndakadai mutare varipo here mutare marondera kwagwama uko kubuyera kwamambo nyashanu ndobva ndadzoka neapa veparusape hamupere kuinyanga kunyamaropa kubhodha wokwamutoko pabhora pahwiba pamurehwa pakajakata pakatiyo kumutavatawa kumaramba uzumba pfungwe muripo here chesa rushinga nyama hobogo nyama tikiti ila bhodha chiyokoto makuni hoko mchero runo rusambo kasenzi nyama tikiti mazowe diriji borinamirizo Darwani matilogora zambara bandimba tsenga mtasa mzinga dutu mkumburo ukatarira ukaitana kuhora mzalabani varipo here kuchikafa Achisuita. ndo kwabva chimera ichi kuchikafa chimera chehuswa hwemhande muneziva mhande ndo chimera chamabikirwa doro nagogo chimera chehuswa hwemhande nehuni dzomuti wakapimbiri hazvinai hazvo mugoti vasenzisa muti wemusurudzo unorapa vanopenga. Saka iwa ndinokutendai vazukuru vangu mabva kwakasiyana siyana kukananga kuchibvei kwazuze uko kuna tsenga uko kukaindikira. Aiwa ndinokutendai vazukuru handingataure kwese kusvika ukaribo ukaribo chinoi pabhangeta pahurungwe muripo here kuhurungwe. Aiwa ndinokutendai kuhurungwa kana muripo tofunga kutaura kwamaita nokusvika kwamaita fojeva yakwira price. Ndinokutendai vazukuru chipo chekutenda